Mr. Real. 1, 2, 3, check time. Exactly. Unanibatiza kwese Nitakonge network Dai wanga uri kalazi Zimeta izoti check Unanibatiza kwese Nitakonge network Dai wanga uri kalazi Zimeta izoti check No itase Zawati unondira baby Ndo kupeiko Zawati unondira baby Sometimes izahirema Ndaikara ndichichema January to December Unandibatiza kwese Nitakonge network Dai wanga uri kalazi Zimeta izoti check Unandibatiza kwese Nitakonge network Dai wanga uri kalazi Zimeta izoti check Unondipa love ye mu movie Ndozibunza kuti mwana ndiwe kupi Naye 50 to 50 Zvanonita iniso Zvinoita ndifilebo Anoda ndikare ndiripo Hanzi ndiro karudo Unondibatidza kwese Nitakonge network Dai wanga uri kalazi Zvimeta izoti check Unondibatidza kwese Nitakonge network Dai wanga uri kalazi Zvimeta izoti check Ndoitase Zawati unondira baby Ndokupeiko Zawati unondira baby Sometimes izahirema Ndaikara ndichichema January to December Unandibatidza kwese Nitakonge network Dai wanga uri kalazi Zvimeta izoti check Unandibatidza kwese Nitakonge network Dai wanga uri kalazi Zvimeta izoti check Unondipa love ye mu movie Ndozibunza kuti mwana ndiwe kupi Naye 50 to 50 Zvanonita iniso Zvinoita ndifilebo Anoda ndikare ndiripo Hanzi ndiro karudo Unondibatidza kwese Nitakonge network Dai wanga uri kalazi Zvimeta izoti check Unondibatidza kwese Nitakonge network Dai wanga uri kalazi Zvimeta izoti check Commander Production. Mr. Real. Whoa, whoa, whoa.